Ladies and gentlemen, this is Kumusha Podcast, back to back musi wa 6 August. Nansi takuvigirai Queen Chihera, hands the queen of gossip. Zvakamira sei kwanzvadzi? Mushe muri sei sei? Bolato zvokuti. Zvakamira sei kuna mukoma pizzo. Toleka. Bolato ndafara ndanzwa muchiti toleka cause ka slogan queen. Saka zvakamira sei kuma rounds nice sister tofara nhasi matsika pa Kumusha Podcast. Tiri kungokiya. Thank you so much for having me. Yeah, saka tongoti tangoya kuti titaure. But kana matouya dai zvora tofana kukurukura nezvenhau dziri kunetsa muma streets. Tofana kutaura nezvakawanda sezvo mauya pano neinformation yakati one day. Saka kuinjira nyaya yedu papo nhasi tinombobvunza nezvemasocialist anodada nezvinhu zvisiri zvavo. Pane masocialist, pane vaya vanenge vachiti paindaneti ndine chakati vasina chavainacho. Achimbotipawo experience yamuinayo on that. Sorry, pardon, tangise kuvunza. Okay, ndanchiti nhasi tokumira kuti mbotaura nezvemasocialist, vanhu vanosocialize pasocial media that much, vachitaura kuti dzine zvakati nezvakati but vasina izvinhu izvozvo like dzimba, motikari and other stuff, and of which vanhu vavo vasitorina zvinhu izvozvo. Alright. Pane mandingerikini masocialize atinonzwa. For example, anenge achiti ndazotenga imba yangu pakati. Ndine motikari yangu Jaguar rangu randofamba naro randakatenga mari yakati zvinhu zvinongoita passion java zvezve. Tisingazivi kuti ndezvake here kana so for now tine imwe nyaya iri kutenderera right now. Ya Madam Boss, Maititi nevamwe vari kuita zvanenge vachita. Meno your take panhau yana Maititi naMadam Boss. Alright. Good question. Vanhu vari kuita fake life pa social media. Nisemaonera ndiri kuita. And vakawandisa. But chinondibata ndechekuti vanhu vakawanda kunzwa kanditi vari kuvabhilivha ende vamwe vakukopa. Muri kunzwisa? Vakawandisa vari kutozviita masocialites, mamwe ane mbiri mamwe asina, ende vamwe vanhu vakawanda vakukopa. Saka vamwe vanhu manje ende zviri kuitika vari kupinda mumaindustry, vari kupindawo muindustry masocialites, mamusicians machi vari kusvika vachikopa zvekuti hapana kwavari kuenda because vari kufunga kuti ndo zviripo but zvisiripo. Daupa example nequestion yamaita. Number 1, dautanga naMaititi sekundibvunza kwamaita. Anditi vakatenga imba yavo kudema. Anditi yes, vakatenga imba yavo ende tinovabhiga vakapenga. Anditi because chidhina chitengeke zvekumanya. But vanhu vari kuvarayirwa. Pane pamuri kuti manikidza imimi kuti you have to congratulate kuti vakaita aita chake ichi ihomba rumi Shakati akaimba, but atisi kukanganwa kuti mukadzi uyu akambotifaka pressure. Muri kunzwisa? Mukadzi uyu akambotiita useless kusvika pa extent yekufunga kuti isusu we are nothing past pana chatikuita. Daupa number 1. As you know, I'm queen of gossip. And I hate anyone and I love everyone. But vamwe muZimbabwe ukataura chokwadi they hate you. They think kuti wakavenga munhu. Sisi maififa akambobuda kuti timbe kuMelbourne ndeyavo. Ndikabuda nditaura kuti haisi, ndikabuda nditaura muridzi wemba. Ndakatukwa nemafanzi avo, ndikatukwa nenyika yese. Ndichinzi Chihera, ziva kutukana nevanhu velevho rako utukane nembinga. Guess what? Ndakabuda ndichitaura kuti imba ndeyaningi. Vakasupportwa this same woman anonyepa. Yes, akasupportwa nevanhu vachitukurwadziwa naye. Anditi akasvika pakuisa extent yekuti imi munobhilivha nhema ende imimi munoti munhu anobuda achitaura chokwadi chake munomuti anotambura ibenzi, haana mari, haana kukwana. Vakamusupporta kusvika paextent yekuti akaisa ceiling mumba musiri make. Vakamusupporta zvekusvika pakucheresa ball pamba pasiri pake nefake life. Akaita fake life yekusvika pakuisa Mateus imba yekulodja iye asina imba yake. Uri kunzwisisa? Achisvina dombo. Uri kupambadza akaenda kunosvina. Akati svina dombo. Yes. Akasvika paextent yekunosvina dumbu. Uri kunzwisisa? Yes. Akasvika paextent yekunosvina dumbu. Oh, it was fake life. Uri kunzwa? Tikambobuditsa ndikati this person uyu akakwanisa kuti murume wake ex yake yaitengesa madrugs kwa yewe kuDurban uko. Remember, I'm a queen of gossip. Tinoudzwa kuhwa nevanhu vachirarama naye. Angasina mapepa. Murume uyu akaiswa mugonyeti kuya muZimbabwe, but akakwanisa kuti achinomutora kwaakabva negonyeti akamhanya neku airport kunotorwa picture vari pakanzi departure.
Urunzwisa. Yes, ine fake life. But pataitaura tainzi urikurwadziwa right now kutaura kwatakuita ezvino avakaimba batika ngatisakanga moti munhu uyu akambotifaka pressure muri kunzwisisa munhu uyu akambotipa pressure isingamboiti akambotinyepera saka imini problem iri kuitika kunzoko muri kubva matirambidza kuti yes aita chakanaka but hatisi kufunga kukangama kuti same person uyuyu muri kunzwisisa akambotifaka pressure nefake life akambotiudza kuti ane boutique munonzi muchi makaimba kana Freeman joiner seats yemapants nechi akabuda akati avhura kambani yekugadzira anonzi machi face powder foundation emwana second business akabuda chitari magonyeti aya ezvino hapana akangonyarara akabuda achitatenga complex complex vakaenda nababa harari vakanotamba zviti zvisingaite and in another way ndiye mumwe akaita kuti baba harari vatendeuke why baba harari vakatendeutswa nemunhu vakanyatsoona kuti munyika pana vanga vachisangana nemunhu akavatambisa vakatambiswa zvisingaite baba veve vakatamba zvekuti baba veve madhesi yavakavaota baba vakatambiswa zvisingaite mukazvitarisa vakatamba kubaby shower vakatamba kumuchato vakanotamba kucomplex yenhema vakatamba kumaroro pagore 1 baba veve vakatambiswa nemunhu yazvikuti be uri kunzwisisa vakaendeswa kuuk vachingotambiswa chete baba veve vakatamba baba veve vakanyatsozitonoti kunyika hakuna chiriko ndobva vabuda muri kunzwa chitambiswa chete nemunhu apa imagine kuti how do you feel ndo vamwe vakaibvisa baba harari kujita because ndinombokuvhunza pitso how do you feel kuti watambiswa pababy shower wotambiswa pamaroro wotambiswa pari kunzi business launch manager watambiswa haina kulasta 3 months apo wakatambiswa uri kunzwa ponzi munhu ari kuowa zvikwereti zvakawanda kudaro asi munhu ane complex yakakutambisa achiti ndaitenga munhu ane magonyeti ane mabusinesses uri kunzwisisa if you were baba harari waiita sei munhu ane ziland cruiser rinowetsa half a million inotipanisa safari uri kunzwa but right now chinokunetsa akashaya mari yebheo munhu mari yebheo yakashayikwa munhu akatogara mujero asi right now but vanhu vari kutimanikidza kuti kanga mwai zvaakambotinyepera uri kunzwa there is two different between kunyepa fake life nekuti azoitawo chakanaka number 3 murionawo kuti mukadzi uyu akaita maraundi nezvikwereti nezvimbadzo zvaiita nemabusinesses ake muri kunzwisisa tikauye kaka even zvinodarika even wealth yezvinhu zvaakatiratidza achiti ndezvake zvinotosvika kana kuma2 million muri kunzwisisa asi munhu iyeye tonzi tiri kufanwa ngoti congratulation kucottage yekumusha ndeyake pacottage pari trick because kana akambokwanisa kuti ukamupa kana achiti ukamupa chinhu kuti market anomuka chiti ndechangu kana akambokwanisa kutinyepera kuti ane gonyeti akambokwanisa kurinovheta imba yekumelbourne isiri yake kuisa bhoo pamba pasiri pake aukamwe kuti tichazvitrusta kana munhu akambokwanisa kuba mazimari ese because right now akaba mari iri almost mari dzese dzosvika ma2 million dzemukadzi uyo tikatasa masets ake but ozobuda achicelebrata day by day achiti ndiri landlord kudema nemamillions aimbova nawo kunzwa mino pfungwa dzangu pane time yauya kayamamonya kuzokurova iyo yes yes kumakairova mamonya zvazvairezi what really happened because nachidambowedzonyazobvunza nawe kuti pakakumhanya mamonya paipai yanga iri skete kana kuti wakatorohwa zvechoka because asi remember uchitoposa kaune mavanga chichichichi aiyewa kwekuzvamburwa asi undizvamburisa pandakazvamburwa pepesantiye aiwa pekuzvamburwa ndakuzvamburwa aiwa pane iye haana kundizvamburisa iye haana iye pesa pakambozama kuti wandizvamburisa kakatadza paakazoita mistake yaakaita handi pane one of bouncer rangu rakazoshayika tabva kushow yekublawayo then ndobva azoteka advantage yekuti inini naye that time tanga tichitori gonzo nachingai zvekutodaro muri kunzwisisa mbuya wake vanga vafa
but akakwanisa kuregedza kuenda kunhamo kwambuya vake akaenda kunhamo kwemonya rangu rasheka akanotsvaga kumanewstand uri kunzwa kudhuze nekuhopley aende ikoko akanobuditsa mari almost 500 akati mukaunza chihera panzvimbo panapa handiti mukakwanisa kumurova nditora mavidheos ndiri kubhadhara ichi mari uri kunzwisa ende zveshuwa family iyoyo unoziva vanhu vari pakuchema vari pakaomawo pasituation iyoyo vakabvuma zvisinei makuseri next day maititi vakanotora h metro bva nayo kunhamo kuya kuyanga iri emu yekuti chihera pari kuita pari kusvika murambe muchimuataka so ini ndandasikachende nyuti zvinhu zvanga zvatochinjwa mumastreets zvaive paground nezvanga zvakutaurwa zvanga zvaita sei zvatosiyana saka ini ndanda kuti handiende because ndeiudzwa kunzi ndoda unoitwa chi rafu saka ndaudzwa kuti ndekuva mwana wanga undipa pressure kuti kana ive uri innocent wadi kuita sei wadi kuenda ndopandakabva ndanokumbira mai vangu nemadzisaura mai vangu ndikati ndiperekedzei ndochema mumwe wangu ona weweita kutoenda kwavanogara kunonetsa network vanga vakatomirirawo mai vavo vaibva kupi kumusha vari kumain road ndobva taudza kuti tasvika tarasika tasvika ipapo kati ndopavakabva vangoti chingomirai ndobva mai vavo vasvika vapinda mota vakangoti teerai apa kudust kuti akuoneke saka vanga vakatomirira because network yanga isikabatike yezvo ndofunga those people they were telling vanga vakuenda kunoudza vanhu kuti inonzi chii munhu tiri kuya nani naye ndandakatogarirwa ikoko but kana uri innocent mwari anomeka plan takangoti takubva ipapo remember network inonetsa kweri yakaita network ndakafonerwa ndiani h metro uripi ndobva ndavati ndikuenda kunhamo kwekwe because vanga vakambondifonera h metro vachida kunzwa side run rangu restori vakati uri kupi ndikati ndikuenda uko kunhamo zvikanzidzokera ndikati aiwa mirai ndoclear standard ndakutosvika yonani ndikati ndina mama wangu svika ipa mama wako foni vakati mama tene mudzoke makamirwa panapa kuri kutonzi parifanwa piswa mota neuchirohwa vavengi vake vaita sei vabva vatowanawo pekumubatira saka imi mukavhunzwa imimi kuti chii waiwadzoka munoti h metro ndeyandita sei yanditidzokera uda because h metro yakaona kuti ndiri kupomerwa nyaya kunyepa mushure mekunge vaswera nani navo muri kunzwisa ndakareskiwa ne-h metro ndikatena mota ndikadzokera you understand so vapedza zvese vazvitadza akabva anoti aitamba nafaith kend that time uri kunzwisa akabva achishandisa sister yafaith kend kuti vandisunge but masungira vakandiita vakanga vasida kundisunga but vakaita blandi kuti pavainditsvaga vachindifonera vakakangamwa kukata foni ndikateerera conversation yese yavaita sei yavaitaura ndopo vakazonditi uri kupi vakasara kuzosvika panzvimbo pangandibva ndava ndingirikini yekuoffice kwangu but vakasara kusvika ini ndandatova palife muri kunzwisisa ndopa vakanditora kaenda kucentral nini havana kundirova saka I think pauri kusanganisa ndepepe kuti right now maititi vari kuchema vachitaura kuti madam bosi vane lingi muri kunzwisisa saka ndiri kutya vanga vada kuti vandibuditsise muzimbabwe but ndopepa takuda variminda futi fake life unoona zvainoita vakambondiendera vanhu ava kwaminista ndikadeedzwa handiti zvabuda pamberi ipapo iye akaacta as if she's the one ane lingi kana mukarememba ndakataura ndikati munhu ane lingi aendesa paikafu pamuroro wangu madam bosi kuti ndiari innocent angoteera ndakataura kuti hasi ane lingi anga ari madam bosi but maendera vakaita vachideedzwa naminista havana kuenda vachindidedza inini kuti chera huya toda kukubhana vakaenda vakandidedza vachiti vaida kutigarisa pasi vakatanga vada vatanga vataura nini pasaidi vasati vadedza vasikana zvida kutigadzirisa through kuti vasikana vakanzi vasikana bhadharai inonzi chii vasikana vangu vanzi vabhadhare tax because mwaibuda chiti ndine renji umwe akati ndaita imba wachisana nezvinhu zvisipo ndobva vavingwa netax team ikati bhadharai chii tax pakubhadhara ndobva vaaplya kuona minister of mingirikini yedu iyi inonzi chii minister of what main changwa nadeputy vavo its minister paradza of information exactly that time so pavakaenda ikoko vakabva vanzi reason yamuri kuda kukumbira kuti musabhadhara tax vakati hatichawane makambani hatichawasine mabasa because pane mukadzi ari kunzi chera ari kutishaisa mabasa bva vachema vachitaura nyaya dzavakaita then amai ava vakataura kuti kana paine nyaya ende munoripota kupi kumapurisa ende musamufolowa paplatform pani pavo but maitira vakaita unge vatoenda kunoripota nelink but vakaenda ikoko vachifambira nhau dzekuti vanga vanzi bhadharai tax so what goes around comes around hanti vaimbobatana vachiita kafake life kavo kekuwachisa vanhu because vanga vachiti mabhebha ane connection so that's fake life for you zvakafane muroro wangu ye
it's fake life again. Ndiye mumwe futi queen of fake life. Yani madam boss. Yes. Apana chinhu chinoitwa na madam boss chawasingabuditse. But kuvhura gumbo, kuvhura makumbo. Kuno vakaimba. Mari isina kushandwa. Inika kutukwa kairiso. Yakafanira mari yempafa nemakazi. But I anenge achindashanda kanenge ari for example unombona kuti zimfesi ranga chidana naro rere rakazotorana naro mari rakachata naro ere rakazimba kazi inoswinyaka apa richipisa kamunhu kanenge maititi kaikai because madam boss anolinga nempinga saka vane impinga futi navo ndini one munhu asingabhelieve umbinga wamadam boss asida kunyepa nemhaka yeusingabhelieve because gumbo harina mari zvinoita madam boss izvezvi maybe nhau yake yekuti anokwanisa kuwanawo mari yekumaendorsements chichi handiti but hazvingamupe mari yakawanda yekuti anokwanisa kuita zvaanoita zvezvozonzi ane dzimba so iwe do you believe kuti ane dzimba maybe one ndogona zvibhiliva kuti angona ungainayo one maybe kuwadzana inini maonero nekunzwa kwandakaita makuhwa kana ekukuwadzana kwacho hakuna akutori naimba inini ndiri munhu wemakuhwa angazofamba nerange rover achitadza range rover futi hunge iri yake futi pane hama dziri kuuk ndopamba panga achigara ayeyo you are wrong ndozvandakanza ini manzwira ndakaita about nyaya idzi dzedzinzimba iyi muri kunoti sisi vake ndo downfall yake yemuroora wedu like all this while pese apa panditi kati all this while pese apa anyway pane nyaya ndakanzwa izvezvi takuzonzwa nyaya dzemadeeds remember pamba paigara panga pari pamba pasisi vake handiti pari pamba pasisi vake ndobva azopaita pacrash ezvino saka paibuda pachinzi haana imba sisi vakabva vabuditsa envelope yavo vakanyora kuti building handiti vakata nedzimba 4 but patitle deeds yavakabuditsa nezuro manheru yanga ine envelope yakanyorwa kunzi fungai akatengesa akatransfer property iyi kumunin'ina wake pastor remurume remunin'ina number I can take a book and write the same thing zvakaitwa hapana chidhindo chekwakatsekere uri kunzwisisa hatisi mabharanzi tunotora majeni maka nemabhuku nemaenvelope wagadzika apa onyorwa nemajeni maka hapana envelope yekwakatsekere hapana pakangonyorwa kungonzi chakati hatisi masaskam saka title deed haripo inini kwandiri inini ndine stand yandakatenga kuAppleWave uri kunzwa kulocal board inenge pane chidhindo chakatsekere uri kunzwisisa so why apa it's maonera ndiri kuita vakaita maybe payment plan nemunin'ina nasisi vake yekuti ashandise apo secrash yebuilding remember kana uchivhura business you have to register the company saka sisi vakanga vasikakwanisi kuregister crash uri kunzwisisa because havachisiri munyika ende muno vakabva munyika vachita almost zvepolitics uri kunzwisisa so she can't even open a business in Zimbabwe iye ari against the ruling party uri kunzwisisa saka what she did business iriariya zvakutoita kunge ndezvemunin'ina because ndo imba yakabuda ichibuditswa because manzwira ndakaita inini zvanzi pavakatanga kutamba vese pakarorwa muroora wedu isusu basa rabhudhi rakapera because bhudhi vainza mheni kwavakaba kubasa kwavaishanda but pavakanga vachata vatenga stand yavo kwaziko muri kunzwisisa vatenga stand yavo kwaziko yange iri 2 rooms muri kunzwisisa ipapo ngatimbopamirai mukoma Bryce vambotengesa okay ladies and gentlemen tichiri papo na the queen of gossip nhasi muchadzinzwa dzese back to back kune vaya vanoda kuprinta ma-t-shirts varipo veCharleston Prince panumber 1 for tracker in Kempton Park please endai munosapota iriko zvakare kuZimbabwe so kune vaya vanoda kuprinterwa ma-t-shirts vanoda kubrenderwa motikari anything related to printing varipo veCharleston Prince not forgetting zvakare vanasaura vedu veAudio City panumber 25 N Street in Kempton Park kune vaya vanoda kusirwa sound system yemotikari mumota kune vaya vanoda kuhaya PA system varipo veAudio City saka tichiri papo chiera the queen of gossip ndandine mubvunzo ndanoda kubvunza yangu fast
Kwama mchituka kusiko kwekuzvamburwa kwekuzvamburwa ndekuviko kwekuzvamburwa ndakazozvambugwa family iya because anti inini andimoziva basa redu iri tinofamba nevakomana but kubva pakaitika zvinhu izvi pavaida kundibata pese ndainge ndine vakomana ndichengeta kusvika pane pekuti unosvika pakuneta andingati monday tuesday wednesday ndiri kubuda ndiri kuenda kuchira muri kunzwisa munoziva isusu hatina varume pese pese haungadai saka vakanditaimira family iyi vakatoya vatori hopo iya yekumboti ndakaura hama yavo yekuti mwana iye maififi uyuyu muri kunzwisa but haasiri yeiye inini yangu hondo dzandakaita naye hatinombobvira takangoita kalink ke2 minutes kumapurisa nekukoti. But Mimi, what was the reason I got to Muzamburu? They shambu babos ndainzi ndakaora ya munhu. Ndainzi ndakachekeresa hama yangu. Ndozvaindi zvambulisa. Saka pavaidonditisa rafu kadzimbo akaramba. Ndobvozinga wakupota zvidondiwana. Because nangu ine another way ndakaudzwa nzanzi ndaidiwa kuna muitroti. Panga pachinzi paive pachida kuripuka zvizvi. Alright. But anyway. Mwari vadzimu wako naMwari vakakuponesa the time yandaifanwa kutonitwa. Yavafanwa kutwara rafu parufu. So these people after vapiwa mari wapona parufu vakabvatanga kutera futi. Vaitogara zvitonditera but every time pavaiwana ndainge ndini mabodyguard. Then pane day ravakandibata ndirichi. Muri mega. Nditori ndega mumota. So case yako yanga iri similar neyaJapreza yekuti jamba makuva. Inini manje handina kushamburiwa makuva. Makashamburiwa pai muri. Ndakashamburiwa mutown vandakasika nguita sei tiza ndikapinda mumota. Sisa ina ndoshamburiwa makuva. Ndakangozoshamburwa mutown ende ndakasika. But I think katoweka kakazoka wind karikake kuti unongoterwa chezvamburwa. Musuno wakazvamburwa futi. Kupi futi. Vane vanaona pa live so uchirohwa nekamwe kanonzi anzani sister ndike Meli. Aiwa zvasisimela tozvamburana. Taitukana chete. But pakatozoya polisi kapa. Yanga iri polisi aiya zvasisimeli zviya tinombozvamburana. No. But merado zvambura zimwe. Taitoda vangauya ndondizvambura futi. Asi ndinavaona muno mukano kuzondita sei kuti zvambura ndakaramba kuvhura chii do ungavhurira vanhu hopo ukazvambura aiwa pakazosvika mapurisa akanditita sei vhura muri kunzwisa mapurisa mamsingachazvamburiki mapurisa aripo ndakanoti handizvamburwi kamapurisa aripo asi mukazvamburira zisimelere pafeya ini nangu munhukadzi handirovi pafeya 1-on-1 mukadzi ina ndaukwira nchimwa tine bhekoni kaino zvamunza kuti zisimeli vakatomira pamudhambros ava vandisisi vangu ngatingosamei tinonzituirirana my sister apa uri kuredza kukata kuti muwirira wezo uri kutya kuti vanozouya here sisi vari kuuk sisimeli we make peace andimoza pane zvebasa redu like nyaya dzatainetsana it was about mabasa epromotions emusic. So who closed your page? Rakayekwa. Okay. Just mayekerwa ari kungoitwa mamwe mapage. Zvakangoitwa ragori. Zvakangoitwa ragori. Aiwa gori pana kuyekerwa page akamboningirina zveshe kubvibva ega papage akadzoka. Pakanga pachipisa. Zvanga zvakangoitwa zvakaitwa anti chaplain period akayekerwa 2 days ago. Chipo trouble because that akayekerwa same time. Wonena trouble cause chipo. Yes. Mapage akamonetizwa ari ku yekwakawanda but I thank God kuti ndichipedza kuyekwa ndakabva ndavhura hangu rimwe nyowani fara monetizwa ipapo. Okay. Pastori na 1 week ndandane monetization. So I see. Isusu inzwa. Inini direct kutora chokwadi pafeya 1-on-1. Pafeya andingamborowe na mai titi. Pafeya. Ayo apa patungodzana chokwadi. Zviri na mai titi ngazisangana. Pafeya chaipoka. Inini munhu wandinotya pasi panapa. Wekuti chero akati ndokurova ndinonyarara munhu wechirume. Wanzwisisa? Chero chakapfupika because murume chero akakudira kambama. Unonyatsonzwa kuti yapi? Unonyatsonzwa mbama yedu yemunhurume nemukadzi. Chero akatsonga sei yakasiyana. Uri kunzwisa? Ndiye munhu wekuti ndinotogona kuti wora tichabatana ndomeko plan yedefeat yekuti wangondikura but mukadzi pafeya 1-on-1 handibvumi. Ndosaka ende ukatasa vanhu vese vandinonetsana navo vechikadzi usually when they come avandivinge mwazvambura. But panawi pane here pachanzi rimwe day
pachaita chira pana maititi muchinwati. Let me tell you something. I don't hate my titi. But she doesn't like you. Ndine side randotombovada. But she doesn't like you. But ndine maside rekuti andivadi. Does she like you, my titi? I don't care because andabasa nerudo rwavo. Sando panotora kuti pane one day ratingati ura taenda pagava anditi toona chira namaititi apa muchitofara muchitonaka. Arogara pasi muchimwati mese. Izvo ndokwanisa kuzviita namadam boss. Okay. Wanzwisisa? Yeah. Izvo ndokwanisa kuzviita namadam boss kwete maititi. Maititi ndinovadira from afar. Okay. And ndine side ravo randinoda. Ndine side ravo neruvengo. Uri kunzwisisa? But iro side ravo randinovada ridiki racho iroro andivadire padhuze nini. Ndinovadira kure. Then ona madam boss chinonyepa chinodi but anosiya that percent yekuti ndiri munhu. Okay. Muri kunzwisisa? Ane kamka percent kekuti ndiri munhu kainako. Uri kunzwisisa? In whatever zvaanoita anoita achifungira vanhu. Ndombokupa example. Since ndakaziya maititi. Uri kunzwisisa? Andisati ndakambovaona vachiita event yavanoinvita because 90% yemafanzi amaititi haana mari. Uri kunzwisisa? Anenge kuva intimidate. Samuza wandati mafanzi amaititi esa kusvina dombo here kana kuti vese vari kuti kusvina dombo hapana nani varipo vane mari. But 90% yevanhu vachiona ivavo vasvini vedombo vese ende havana zvekuita vanhu vazhinji vacho vanenge vari pama izvezvika enda unovatuka kana kuti benzi uone kuti vanouya working time so unge nhunzi dzamari diki iyoyo havana zvekuita vakagara pamba havanana zvekuita vanenge vari mawifi emahara kwavanenge vari ikoko but pakanzi pado contributwa mari yekuti chakati paitwe problem hauvawani havabatiki kunge mafanzi awingidi mafanzi agafa anomiramira mafanzi agafa anomiramira magafa anomiramira kwaive pakanzi haasi kuita show pada kucontributwa mari 2 minutes one day panga pane mari magafa anomiramira panga pane mari but vakamsiya chenda kujere yes ende iye haanawo rudo daye ndosaka vachimudofeki ende ndovamudonhedza because ndotombozvitarisa kuti since akatanga asati akamboita event yekuinvita vanhu vakasina mari akaenda kujeri vakasapota vakamira naye uri kunzwisa but paakabuda akaita business ningirikini inonzi chi business launch yekudzidzisa vanhu kushanda guess what akaitira mikuzi maibhadharwa ma$50 $100 kupinda apa mafanzi ake they can't even afford show ye$10 yekuti ye5 so angari suppose kuti dai anga aine care achifungira vamwe vanhu uri kunzwisa munhu akadaro anotyisenda padhuze naye because haneinewe uri kunzwisa dai akanga aine rudo why akatadza kuti paakabuda otsvaga kana ho yake chaichaika obva ti mafanzi angu $2 toda kuita pamunhu toda kuita business ningirikini yekudzidzisa vanhu because vanhu vanomusapoti vanotengesa musika vamwe mahouse girl vamwe uri kunzwisisa vanenge vachikokiyakiya vafumaketi uri kunzwisisa so pauri kutaura uri kutsvinyira vanhu vako paibira vanhu nemaraundi vanhu vaiti vakamutaurira kuti tikudiwo maraundi ema$50 kwema tikuenda kubva taura kuti itei zvamunogona kana musati makugonawo maraundi emari dzesvino chimbonyi anovadadira anotsvinya uri kunzwisa chero vakamuda sei hanei kuti wandida hagoni ukwanisa kuti kana thank you uri kunzwa that kind of a person anotyika number 2 ezvino uri kumunzwa ari kutaura kuti hanzi uyu ane link ada kundiurayisa inini ndiani wari kuti ane link hanzi madam boss vaida kumuurayisa achida kumudzingisa muzimbabwe because ane link but inini do you not that but iye wana imboti ane link wana andina imboti uri kunzwisisa azomanyisa apa ine link atanga paranira kanodzokerera kuzambia olingira muri manyisa akanodzokerera kuzambia uri kuona link yake akukanga moti ndiye munhu yaimbontaura kuti chera utsike muzimbabwe I still remember uchiri kuremember achindiganzira kuti I want to show you kuti hauna basa autsike pai muzimbabwe ndakamutsika akambobuda chiro ndikutsvaga vanhu ndidirector panogara chira apa iye anga atori patopesana ari pamba pangu aenda kustudio nyasha timbe bhozi studio yanyasha timbe yanga iri pamba pangu achitodarika nababa harari achienda kustudio achitoona mota yangu yakapaka asi aitaura kuti ndikutsvaga chira
uri kunzwa saka ikutsvakai pasocial media atoti ari kupa vanhu 200 vanditsvaga but iye ari pamba pangu ende achiziva ndopa ndogara akatotanga paakatanga kugara pamba ipa pakamboenda achitonotsvaga musikana wangu webasa ndombobvira ndakaitaura nyenda zitoitaura nhasi atsvaga musikana webasa anga achida information bvamba mangu so mistake yakaita musikana pamusi waakakambopiwa imwe information hapana munhu anga achiziva ende manga muri pamba panyowani ndichingobva nosouth paflat pandakatanga kuti ndakunogara saka iye chinodistika chinenge chakadhakwa chombovarairwa akabva abuditsa information akati handitonga uri kuzimbabwe utsvaga yangu information manje this time daiwana regina chandudza zvese pamusikana wangu webasa ainzani regina uri kunzwa mva ndaona live iyoyo ndakangobva ndangoti kuna regina pekyochi your things and go ndakabva ndatanga kutsvaga vana mafikizolo vana mamusha vaisati uziva kuti ndinani ndova ndakatanga kugara nani navo amaid wangu panhau yemukomana kutambiswa namaititi nyika yeso munofunga kuti album regospel rakabuda iri ringatove album regospel rototi kwanzi munhu atotendeuka zvechokwadi kana kuti kutsvagawo kutsvaga to me iri trick pana baba harari pari trick because ndodombokupa example anoacta single pafacebook but tichitanga kumuziva because inini ndiri feni yajapraiser ndaifollowa baba harari vari kuna japraiser plus baba japraiser ndihomu wangu baba harari ndihomu wangu musi wakalonja baba harari album yavo first yavo album vachitanga kubuda kuna japraiser I was there kualbum launch paive namai vake paive nemukadzi wake nevana vake 2 ane vana baba harari ane vana 2 zvote zvina minoti vakumagrade ani nevana vake zvotora kumagrade 3 baba harari vane vana 2 namai vavo but mukadzi aigara kupi amoza zvekumasvingo kazhinji vanogarisa vakadzi kupi kumusha baba harari vaigara nemukadzi wavo aipota achiuya achienda kubudiriro kwavaigara achidzoka zvezvekuti anoenda kumusha achibatsirana namai kupi kurima aivepo paalbum launch asi kubva pavakaita mbiri takashamisika vanozotanga kubuditsa zvemhuri yavo zvekunzi vane mukadzi tinozviziva hedu kuti vamwe vakawanda vanovainza vakadzi but they don't act single but izvozvo ane umwe mukadzi kakamutendeutsa kuchechi musikana wakateera ndozvandikuti pari trick hatichazive pamwe wakazoramba mukadzi asi kuti pamwe hachasi level ravo but baba harari vakazotanga kuimba vaitori nemukadzi kudhara vari kwajapraiser vanguva nemukadzi pavakaita album launch mukadzi wavo yeka aiuya pamwe hachasiwe level ravo vakunyara naye wasaka wabva wazomuchinja kana anouyanikwa anochinja vanhu vacho sevatakudzai panapa kuti guys tina queen of gossip saka tiri kuudzwa chokwadi chatisingazive anove ari makuhwa guwa rese riripo nhasi havasi vatomebe vatone 3-4 vakazoita mbiri apapa mukomaaambotofamba marounds saka kana akarambwa ende mukadzi wavo sika munhu wekutoti kana kuti zvekuti anganzi akauya pafacebook achitaura ndarambwa asi munhu wesocial mungoziva munhu akakurira mumusha akarorohwo kupi I think alifana kunge akangofana nemukadzi wacomic pastor mwe akarambwa kuti akazouya leta nawo panozongwara pamberi pana someone akaenda unomadvisa unzi aiwe comic pastor vari kuita mari the time pakauya mbuya vachiti ningirini komiki murume wangu I think vanenge vakatozononoka bhozi vakazosvika komiki akurova pasi angatorova but manje baba harari paalbum launch yavo yekutotanga mukadzi wavo anga atoripo paalbum launch iyoyo nevana 2 asi aigara mumusha saka topedzisira tane chokwadi chonyatsoziva chekuti matitle deeds pana madam boss hapana matitle deeds inzwai pari kubuda pari kunzimba ndeya madam boss inini chandiri kuramba ndechekuti madam boss matitle deeds abuditswa asi matitle deeds anodaro ndoaziya because ndine stand kwaipo ipi saka title deed ndoriita sei motoriziva because ndobhadhara mari every month kuna katsekeri kulocal board iyo yakabuditswa ichinzi matitle deeds nasisi vakayo matransaction ekumadam boss corner kids corner muri kunzwisa then pamba apo sekunzwa kwatinoita ndekwaimba yateresa
hanzvadzi yauyu Styles. Okay. Saka nhasi panga inova iri shamwari yavo but ndongova bigoti vakapenga because vari kwanisa kubhadhara rent. Saka pane panyowani ndepani macomplex anorendwa akangofana nematownhouse amunongogara mese but iyoyo imba yateresa inova shamwari yavo ine saloon kuuk. hanzvadzi yaStyles Styles uyu musalala aitamba naHillary ndowekwemfano kunyudza enzo exactly Styles neuya yainzanukoyo ainyepa ipfeka zvewhite. Yes, hanzvadzi yake inonzi Teresa nesaluni kuhoza yangu sungu. Okay, saka tichiri papo chihera the queen of gossip. Pane mandikata ndichida kutaura nyaya yeimba yanga muchitaura. Okay, nyaya yeimba ende panyaya yeimba tins. Because kana ndikaregedza kupedza kutaura makuwa mumwoyo mangu munenge ndinorara ndichizovhumuka manheru. Guwa rova nongotaurwa zvezvo. Ndorara ndichimhanyiswa nemabhinya azviti. Saka guwa rese rova kubuda pachena. Ndiite chadzimira manheru nekuti ndaupedzisa guwa rangu. Kwai pakakarambwa nemurume vachirorwa nemurume akaba bhudhi akabva adzingwa basa sorry mumaiguru tapa basa kutauronyedza ndakanzwa handingati makuwa because ndaudzwa nawo saka ndine mvumo yekuita sei yekuzvitaura muri kunzwisisa. So bhudhi vadzingwa basa kudaro vakabva vanogara kudema kuimba yavo because kwavailoja ngosvika chete bva vanga vakatenga stand yavo vaka 2 rooms then ndopa vakatangoita zveskiti vaita maskiti kaskiti kabva katenderera but vaigara uku murume achiramba kubva pamba titingatiti zvatuna afford. So after a while mukadzi uyu akabva nosangana naSisi Maififi vatanga kutamba vese vachita maskiti vese saka vanga vane kamari kanga vakuita sei vakuita muri kunzwisa but murume anonzi airamba kubva papi pamba pavaigara apapa mukadzi apa pane level ranga akuzviisa pasocial media kuti vanhu vachiziva manje kuti pamba apa pari kugarwa apapa munhu wedu uyu musaladi uyu ari kuita paFacebook apa pamba pavo apapa apaite. Saka takanzwa kuti hanzi then Sisi Maififi manje vakabva kuti kune mumwe wangu ivo chibva ngatichibva because ava mhena here kwavaigara isiti kubudira mheno kwaigara vavanyengerana vese uyu nenasauro wake kuti ngatichiendewo kuri chi kurinani then Sisi Maififi ndo vakabva vatanga kutama then murume airamba then hanzi ava maiguru bva vanyengera shamwari yavo yechirume yavaitamba nayo kuti fonera murume wangu utaure kuti tawanira ava vacontract handiti saka toda kuvapa pekuita sei pekugara contract yepekugara for some time kusvika vastable. Murume ndopa akabvuma haana kuziva kuti mukadzi ndiye aibhadhara rent for 6 good months pamba pavaigara ipapo yanga iri trick cottage kwavaigara gore riya mukadzi ndiye akaita trick then after 6 months ndopa akazochudza murume kuti takuita sei chibhadhara I think mabooster ndo mabvira vakaita kupi kumba kwavo kwavaigara ukuko because kwanga kwasiri kwelevel ravo saka ndopanda kudzokera back pepe pakuti uri kunoti vese vari kufeka life akanyara nepaigara kuti vanhu vazive kuti ndakuitanda nekafemu ndiri kugara apapa akabva anotega atuma munhu kuti anyepere murume wake kuti inini ndawana pekuita sei pekugara uyai mugare panapa ndichikupai itse ndakupromotai ndiri promota so tinomutrasta sei right now kana akambokwanisa kunyepera murume kugara 6 months murume asingazivi kuti pamba paari kugara apa mukadzi ndiye ari kubhadhara chii rent achiti contract. I think chinoitika kuvanhu vekuzimbabwe like kumazimbabweans akawanda even though munhu achinyepa even paine chokwadi chinoratidza kuti chokwadi munhu yaari kunyepa mafanzi ako akatanga kubhilivha avambozvinzwisisi vanopinda nemwoyo avambozvinzwisisi kuti utaura chokwadi here unogona kutotanga kutoatakwa uchitonza usi kuziva zvauri kutaura unozonzwa pazviro zobuda zvonzi asi ninga akambozvitaura asi iye wakambozvitaura so ndakangozvipira kuti ininika handinei navo maartist here because haneinini saka kana inini ndine ngoriwo neguwa rako ndongoritaura because chero ndikaregedza kutaura chero ndikaritaura vane fake love and vanonyepa kana vachikwanisa kumbonyepera varume nevana vavo nehama dzavo wati more inini saka ndinovadii padhuze nani nedope example uyaibuda chiro kuti varume havana basa kudhara kachizviti kamusinguru kusvikira azorambwa nekamukomana kemandebvuka kanomudhamba muri kunzwisa akabuda akaenda kuna oga vakamudyisa jollof rice kanjani kubhowa kwazvinoita kuti unoda nemunhu wokudzidzisa kudya hoshwa nyama ine muramba iwo wakakuru vachitaura kuti ndikaudya ndinorutsa kusvikira pakudzidza kudya nyama iri muderere uri kunzwa ndobva vamudhamba futi
vachimudhamba bvaenda kuna Shepiro bvamudhamba bvaenda kuna uyu bvamudhamba ezvino in another way hedu tinomboseka maiguru maimiki unzi vari kuchengeta murume but haisi nyore zvaita sisi maififi kugara nekadhara kekuti in 2 years time kanenge kakuti naye amajenjenje chimbondunzirewo katsvimbo yangu ndisumuke pasofa ndoendo toilet imagine zera rake kuita desperate pogara nekadhara kaika hakuna true love yakadaro desperado yekuda varume inenge yahigh level but iye chatochechembereka because mudhara yari kuma 50 something but kadhara kaika ngatimutaurire in 5 years time vakura baba vai right totomboti ane 55 right now kana kuti ngatingoti ane 60 right pa 60 dzainadzo idzodzo maititi navo vari kuma 40 something ane which means vatochembere navo aiwa but baba vevachembera tingavakombere ndiyo chaiyo kusimbisa kuti chembere mukadzi rapa kunzwa pane point yangu ndiyo age chaiyo inzwa mukadzi uyuyu remember ari kuda kuzorarama in future kushanda at the moment murume ndiye akatizira wamurume ndiye akatizira ari kuhameno kampani murume akatizira saka imi ngatiudze nechokwadi ngatimupe 5 years pa 5 years kanenge akutoti nai manjenjenje ndoda kusumuka uya netsvimbo kobatwa netsvimbo kosumuka muri kunzwisa baba vevedu nokuti every day vakushandisa reza kubvisa imvi makavatasonyotsona kuti imvi iri kubviswa every day dzechibviswa every day muri kunzwisisa imvi dzobviswa every day pa 5 years time kachange kachidzingwa imakazvitasa baba veve pa 5 years vanenge vachiri inenge ichipinda yegere isina kubatwa yemurume airegedze kupinda isina kubatwa vabvunza kuti mugabe chayakafa achipisa hazviti waipinda naye mugumbezerevandechekuti achiri kumalawi but pafeya unenge wakura mudaro pafeya chaipo chaipo in 5 years time yababa inopindere isina kubatwa yakuda nezvigumwa inenge yakuda isina kubatwa wezipinzai baba mwana kana tinenge yakumuka dzimwe nguva dziri kure kure maitonenge wakuenda pamusoro iwo akasomira iri nenge isina zvanenge achitira so ichiyobva yati kunze hako kunge yanga akatsvaga ake kamufudza mombe kake murume wamadhambosi uyu akanyatsokwana here mufeso kukwana akakwana ndo zvadziri hanzvadzi dzangu unoziva zvinoita vana mhufu unogona kufunga kuti wakangwara asi usinoita sei usina kungwara ndombokuvhunzei kuti dai mhufu vakapusa animozoti mhufu vakambodya mukadzi wapasta here uyu wezhimota mhufu vakaita sei vakadya wezhira musikana wayo anoekta achizvititsenze akadyiwa nemurume wamadhambosi mumota futi munombozviziva aiombe queen of gossip vari panzvimbo muri kuzvinzwira ati munoziziva kuti mhofu zvakabuda zvega kuti vakambodya chipo chipo the trouble cause exactly saka mhofu zvekusvika paextent yekumanager that time paungachimaneja sakaatinoziere kuti joyi namaiguru vakambobva kuhurira vakabva vachimhanyiswa joyi akashaya pushi rake vakumhanyiswa nemahura abhudhi vasvikira kustrata avenue vachihura kuvasikana vemasaji vaya tinozviziva here kuti mhofu pavakaenda kucanada vakatengesesa benzi pakatengeswa benzi kuti vaendesika dai vakapusa vakamanejeri zvisizvi vaide vasina but pakuzoti vakadya chipo the trouble cause hazvorati mhofu vakanyanya vakashata vakaipa mhofu ati vakafanana here namaiguru wherever kwavari koko vape isando dzavo mhofufanana newe mhofu vakachingavakumumanaja inzwa imi munotaura kuti munhu akapusa akambokwanisa kuti anoenda kuenemy yemukadzi wake obva mushanda naye otanga kumumaneja munhu iyeye uri kunzwisisa vachienda vese papublic vachitonodya kunanagava vachitoenda everywhere nemunhu iyeye saka mhofu chibaba ndiye munhu wontoroti akapusa iye charlotte mofela mhofu chibaba saka munhu iyeye akapusa akangwara mhofu ndo zvadziri dzinotamba dzakachenjera kana vaneta munovaona nekuenda havagarire zvisina basa
muri kunzwisisa. Saka tichiri papo Queen of Gossiping nguva dzacho ndo dziri kuita sezvinotisiya but tichiri papo tikuona kuti imi ndi mune information yakati wandei mumastreets umu. Chimotudzai panyaya yaKiller Tina Freeman ndiani ari kurira zvamanje manje ari kupedza masports ari kutora mari nemashows ndiani zvamanje manje pavanhu vaviri avo. Apa makundiomesera nepamusana pekuti number 1 Freeman iye nzodzi yangu ndi mufu. Alright, ndi Mofela. Shout out to Mofela. Then koita Killer T futi. Iye nzodzi yangu futi. Okay. Anditi. But panenyaya apa pa Freeman anogona. Okay. Killer T anogona. Okay. Ini ndiri music lover. Freeman asati akambobuditsa album ine number isingatenderera zviti. Okay. Shout out to Freeman. Killer T ana panobuditsa song isingariri. Okay. Uri kunzwisisa? Yeah. Number 3 zviri kuitika vanhu ava vari twati vakaenzana. But zviri kuzoita kunge pane one ari kuenda mberi inyaya iyi. Uri kuona Killer T panozoita kunge igafa. Ende toti ngatiti igafa. Yeah. Nepamusana pekuti Killer T anokwanisa kuhandla any type of show. Okay. Whether ane band, whether ana band. Uri kunzwisisa? Killer T anokwanisa kuhandla. Saka Freeman akuita kunge asiri kuningirikena. Akuita kunge asiri kunyanyorira kunge asikacha haiwe hysteric. Nepamusana pekuti paakatanga kungoshanda neband. Akuremerwa achakwanisa kushanda ari ega akuda band. Saka kuhaya mapromoters remember pavanodedza maartist do pa example kuno South. Do you know sometimes mapromoter anosara neprofit shoma kana sabata why? Because kuno kuda ndinoshanda but kuZimbabwe arishandi. Maartist paano haiwa anochaja vanhu US. Okay. Apa ari kufanwa kuuya iye neband. Vari kuda matickets endege nereturn neband rese. Vapedza kudaro vari kuda pekurara da chekudya vada transport. Ende pada security vane type of transport nenzvimbo dzavanoda kuita sei dzavada kugara. So Freeman kuti muhai you have to make sure that kuti pamwe it's do or die kuti show yako inokunoflopa inokunosumuka why nepamusana pekuti makosta unobuditsa kuna Freeman akawandisa. Saka kutuche vanhu vachi mapromoter vachihayaka vakutoona kuti zviri nane tingoenda uyo anouya na DJ wake anokwanisa kuhandla band anokwanisa kuhandla. Uri kunzwisisa? Saka Killer T ane possibility ekuita more money kudarika uyu because anotamba ikurira. Uri kunzwisisa? Pakuenda neband anokwanisa kuimba. Pakusaenda neband anokwanisa kuimba. Freeman akuti achienda pastage ari kuda band. Saka tingaenza munhu akadaro. Ende iye kuti atoro mari shoma akwanise because ari kuda mari yekuti atambirise vashandi. So he left with no choice than kungo siya mashows ekuri kunze kokungato haione mbinga zvitoda but vese vanoimba ozo zvamai manje Freeman na Killer T vari kupisa vese vari kupisa but Killer T mazwana akanyanya ne mazwana Killer T akanyanya kana ndanyura guys amuskizi azikana ndanyura ane band Killer T ane band but anotamba inenge ichirira kuti ukamuhaya iwewe ngatitaura nechokwadi wamuhaya 2.5 anditi wamuhaya 2.5 akauya neband rake ticket ngati band rake rine lead pane we-bass pane madrum pane sound engineer pana sound engineer na iye remember kana uri promoter you have to pay ma tickets eband iroro endege kuya nereturn kuno South Africa. Wapedza kudaro ukufanwa vahira mahotels ekugara nechikafu chavachadya. Uri kunzwisisa? Iband member na iye wachona anditi wapedza kudaro iwo show kwako ikoko ikaflopa. Remember wakabuditsa maposter ita show. Wakabuditsa mari yefuel marketing team. Uri kunzwisisa wozoita show. Saka kana iwo akauya neband Killer T anditi iwo number 1 iwo promoter chaiwo unonyura because pamwe show inotadza kuita sei inotadza kuzara. Pamwe uchaita show yako yotadza kuuya vanhu but Freeman uyasina band ukwasa kuhandla kuti anokwasa ungouya iwo promoter wakungobhadhara mari dzevanhu vangani 2 iye na uyu but same price yamavahaya ikaita sei yakafanana. Samuti Freeman osiya band anofanwa kuita zvese kuita pamwe pekuti akabhuka mashows anongoya kuti timuzive kuti Freeman inye kuti taimuendera kumashows ake but ezvino hatichamuonewo nekumashows why
because mapromoter akwanise ku remember inini ndinoshanda futi nemapromoter I'm into music again anditi so I know everything apana promoter pangati haya Freeman anditi nemamirira akaita randi yezvino urunzwisa kuzoti ubate apa vakomana ndobhadharwa nemayes ska iwo ukabhadhara mukomana uyu ukatedza mari yako yawabuditsa nemakosta wabuditsa apa auya nebhendi iwe promoter unosara nei hapana chaunachasei chaurusara nacho urunzwisa kudhara igara achiita kuti aramba achingoti Freeman it's because aitendera achiita malife kwese but ezvino kubva paakashanda nebhendi zvitarise kuti mashows ake unlimited because achakwanise kuita zvese kuti band kana kuimba asina but remember isusu mafanzi ake techida kumuona chokwadi kumuona because takatanga ngomuzi yachirimba asina chi band uri kunzwa ana Darula wake pa stage so we still need that Freeman kuti even though ane band yes but ngambopota achitinzwiro kuti isusu mafanzi ake kuti anokwanisa kuuya achiridza even asina band because paingoimba na Darula izadza aingosimudza aizadza saka chiri kumutaza kuti aite futi izvozvo kila tiane band izvo but kana achiita international aite because anodawo kuti mapromoter adyewo at the same time achifadzawo mafans ake ari all over because akada ungobuda achiti ndoda kuita neband saka mafans ake mamwe achamuonera kupi Okay, saka tichiri papo Queen of Gossip chera tikuona kuti munenge mune information yakati wandei chimbotudzaiwo kana mapromoters ari kusvina dombo mapromoters ari kungototambura kuti vari kupromota zvavo but they are not making any profit pane vamunoziva ndiyo nhingi yedu isusu ndiyo our main moto kunoku kumusha kutsvaga vanhu vanosvina dombo saka I think ndo yekupedzisira iyo kuti mungoitudza vanosvina dombo tinoda kuti pakana 5 kuti zvematisa vari kuti ari kusvina dombo 5 matista ari kusvina dombo ari kutambura ari kukanga waya havana ana cent vari kuto havasingosvina Facebook yedombo vari kutosvina remurwizi rekukuya rehuyo kwete vana pitsoka totora maartist vari kuimba zviri kuteererwa nenyika but utoona kuti munhu ari kutotambura kutadzana kutenga trouser ari kukanga waya kusvina dombo artist ane fame kana kuti ma upcoming ane fame but achisvina dombo ko zvinokwanisa kuita example Vanchoga ana cent atomziyo basi rino munhu wese anomziyo nyika yese inomziyo why you uchiti Vanchoga ana mari ana cent unotarise pamunotarisa kuti munhu imitipe 5 ematisa arosvina dombo kwatida kutaza keria kuti ari kuhaiwa nanani ndari kupuwawo mari mashows ake ari kumaitira kupi because mashows kana uchihosta toronda maona pasocial media if we are not seeing your shows pasocial media then you're not doing anything because right now muri kunzwisisa and then tongona tumaklipi tudiki imwe nyaya haisi yekuti tiri kuvashora kana kuita sei tiri kuva encourage kuti vavhure something either you are an artist right usangomirira ungoimba che because we know Zimbabwe yasaini dzimwe nyika dzingana South Africa na chichi chandiri yekuti artist kutongoimba pa 2 minutes akutopiwa mari nechi atonemba mugeza udoraba difference muimbi na artist aiwa mkomasuli wakatozitaura izvo nezuro wakati ipapo pane difference ye musician na artist anobata kwese artist ndiye musician ndiye muvezi ndiye chichi ndiye comedian and then muimbi angoshaura wachienda nenzira isu tutura panyaya kuti ngavaite zvinhu tisatanga kuita tisati ndadaira maquestions angu wamunoti muimbi ndiani muZimbabwe mukomasulu muimbi kwamunoti artist no mukomasulu ndi artist mukomasulu is an artist unongoti muimbi wewe ku site Vanchoga muimbi mukomasulu is an artist I don't know even one song ya Vanchoga babangu wali pasa ndakambomwa ndombobvira ndakamufana Vanchoga ndiye kuti and then vaimbi ndo vana mukomasulu maartist aiwa ngati mbochimbotaurira izvi muimbi because inzwa Vanchoga kwatiri hangu anditi ora mad viper silent killer muimbi mukomasulu is an artist because vari kudropa album very soon silent killer chinonzi muimbi ka right silent killer inokwandiri na wait muimbi tikatasa munhu anonzi muimbi muZimbabwe munhu anenge Endi Muridzo is a singer Endi Muridzo anokwanisa kuimbira song yaBeyonce I know he's an artist anokwanisa kuimba no he's a singer wanzisa artist is someone
anocreator like Japreza, Okay. like Alec Macheso, like vana Nicolas Zakaria, those are artists. Okay. And Okay. Muimbi zvafanira kuti kuenda muchechi wewe. Yeah. Wasvika muchechi muna sisi vanokwanisa kuimba song yeHillsong. Yeah. Vachita kunge iHillsong iri kutoimba. Yeah. But iyo ukamudza kuti composer yako song apa ite sei akwanisi. Alright. Ndo vanonzi mavaimbi. And it So asma artist asitana muimbi saka nachingotaura muimbi cause maartist ndo atataura kuti ava vari create kwandiri inini Silent Killer ibenzi kwandiri inini ndinoona benzi definition of benzi ndinoona emulonyele hanzi ngwere staskam Down syndrome kuti ari kukwanisa kungopenga ari pane beat right do definition imi mukoma imi musataure kwamuri MC Itso ndi MC Itso ari kutaura because muromo ine kamera apa zvinobva zvino nespeaker inobva zvadistorta MC Itso hanzi Silent Killer muimbi hanzi benzi ringori nepekengera hanzi muimbi benzi murwere wepfungwa anotorwana nepfungwa onde kungoti handikunoona kumapenzi ka different yake Silent Killer anorwara anopengerera pamaiki nepainstrument uri kunzwisisa ndo mapenge daupa example handimuona Jairus Jiri ndekwezvirema asi unozotoona kutori nemunhu anoimba ari kuJairos Jiri unotomuona kuJairos Jiri ikoko exactly unotoona kuna anotamba bhora riya rezvirema riya uri kunzwisisa vamwe vachitoruka vanodii kuJairos Jiri but unenge uine talent uri ikoko une kwauri then kweta kuAlex kumapenzi ndo kwedu kwana Silent Killer kuti ndo ndairi benzi redu rekusi ndori ini ndikanzi ndavhura ngemapenzi izvezvo ndavhura inonzi rehab kwete kutovhura chipatara chemapenzi kutotora mapenzi benzi randotanga kutonotora by force richida risingade Silent Killer ngwere number 2 muchiri palist papo mati ngwere number 1 number 2 pamapenzi alright number 3 number 2 kinanika kusa kusanditira saka kina ari kusvina dombo ari nyenga dombo ari kuri nyenga mudara ari nyenga dombo nyenga dombo tapa number 4 tichiri papo saka mati Silent Killer mukati Kina mukati Stana so takuenda pa number 4 Sniper Storm badane benzi ka sniper this yekupuwa murume anochemera benzi sera rake nemunhu akaimba kudhara munhu aimboita makwikwa achitoita kurwisana nawingi dzekuvira benzi kunyisvodesa kwakaita sei munhu anonyatsonovata mwana uyo anonzi Chipome mwana apedza kudaro amuvata omunitisa kutadza kumuchengeta murume anenyero yoyo ndotangosara paimba nonsense aiwa but ipapo Queen of Gossip ndodza chii chakanyatsokuitika papo kuti azonodya mwana uyu zvakafamba atori ndopane talent yake yeruchiva kuimba agoni iwe wakapedzisira kuplaya song yaSniper uchiiziya rini pane time one how many years wakapedzisira kuridza kunzwa song yaSniper pane time iwe wakatombobudisa here imagine nemipiri akaita yeye akachembera benzi apa pamusoro pekumitisa mwana wevanhu ane disable wotadza kumuchengeta apa akaimba akatomboita competition na wingi asi akachembera benzi kokutonotenga t-shirt kuti yekubangu yekukumbira kumecha nemoto yekukumbira moto yekukumbira murume mukuru asi akura munoziva asananasi alright number 5 tichiri papo Sniper enda nacho chimuti pa number 4 apo maskiri ndaraskillers maskiri abada kuita business rembudzi vananza kuchengeta mbudzi maskiri ndo vanhu vaive vekuti maskiri akamboti paakadaro bva avadoshanda mhiri munhu akavanyepera kuti macelebrity afanwa kushanda ndobva uya kuno kubva atanga uchengetwa nemwe musikana izviurira zvakainzi Messi ndobva afa
saka Messi Musope akafa tori abva kuzvara mwana mucheche apa masikira asitombochengeta mwana iye ari kutonza panenge ane disable mwana iye ari kunotonuka ari kutochengetwa nehama dzaMessi vanonzi mai vaMessi but amai ava vanga vasiri because Messi uyo anonzi anga akatoadoptwa futi nefamily iyoyo saka akafa ndiye aiita akauya kuno kuzviurira achibhadhara renti hanzi vakatombogara kuFernaching kunzwa iye vaibatsira nasahuro wake yekudyawo vakadzi uya airangwa naMwari anonzi ane Dino Mudondo vese futi ndiyemwe futi munyore palist asina order akatombodamburirwa nehure raimuchengeta raihurira kuSprings rikamudamburira passport aonererwa kandiwa zvembe padzoti get away kadzingwa pabhadhare renti apauura apa angasikachawa chemapendi munhu aenda kunoura asi kwacha mainform acho yanonzi Dino akakandirwa zvihembe panze nenisaidomisa vana va6 then uyu pakazofa Messi uyu akabva atadza kubhadhara chii kubhadhara horenti kuno kubva aenda kuZimbabwe akabva angodzokera asina kana chinhu akuputa madrugs anopenga zvake saka azochengeta mwana apa ari kuti ane mbudzi inoita ada kutombotorerwa mbudzi inoita 1000 years shuwa ungatadza kuchengeta mwana womunhu aikuchengeta aikurarirwa kuti uningirikini ukwanise kudya atori kunotoni mwana uyo ari kutoda kutochengeta saka mukadzi uyu aienda kunohura kuti achengete masikiri obhadhara renti kakunoko nechikafu nehembe achengeta masikiri saka pakafa musikana uyu life yamasikiri yakabva yaita scattered anga singashandika kushow ndiani angabhadhara kuna masikiri ndiani ngati pafeya chaipo chero ndikatonzi inini zvanguka ndokurova 10 mambama than kuteerera music yayanze masikiri ezviri anondirovi anondozwa music enda kutadzirira muti ndikakwana uchinzwa masikiri ndikuzvambure here sarudza zvaunoda kuti ndikurove 10 mambama kana kuti kuteerera song yamasikiri but masikiri achatodzoka mugame because pane collaboration yake namukoma Ascom namukoma Sulu saka kakudza kuti akaimba naSulu ndokuti anakidze ndiani aiwa akaimba naSulu anosumukira kakozi teta kuteerera anenge anani because mukoma Sulu vachamuboosta zvekutodaro but Sulu manje zvenanhau izvezvo kanzi waita collabo naSulu right now I don't think unokika ukaenda mberi because plus hapana chinoshamisira nzaita collabo vanotoradza kuti failure riri kuya manje album raSulu kapatira panyaya yekuti Sulu ukaita collabo naSulu right now pane munhu one akaita collabo naSulu akaita achibva aenda ndiJapreza chete Soldier Love vakaita rimwe collaboration rakanyanyisa manje song yaye manje Sulu naJapreza Sulu na Soldier Love zvekati zvibaba zvatosangana zvaitoenda zvafanira utoti Mikiti naJapreza vakatosangana votoita song wotorwa mberi masikiri inzwa chinogona kuti iwewo zvauri kutaura kuti wadaita ikatadza kutenderera it's because ari kuzama kuda kubooster but akapera kudhara and number 3 ine ndikanzi ndakumbira Sulu collab rinoenda nembiri because andakutanga kuimba ndikutanga munhu isangada kutombonzwa kuti Sulu akaitone upcoming zvinobuda sei but pana masikiri vanhu vanotogona kutonzwa nungo dzekuteerera because vanenge vachisangana nemutauni akasungira juice muchiuno achanotogara kona munhu wekuti life yake yaoma zvekusvika pakuti anobuda achienda kutaura nejuice akasungirira muchiuno because angazoona nzoke nguvai unozodzoka kwakutonhora iwo utaura kuti munhu iyo unoita saka ana motere kana ngora naye unonzwisisa saka anotogona vanhu kutoita nungo dzekuteerera because imagine kuti ungaita collab namasikiri munhu anotendera mutauni mese akasungirira juice muchiuno munhu wemurume munhu anotya chando zvekusvika pakubuda mumba nejuice kuti ramanero wanzwisisa saka zvinotoluza kavalue so because mheno akaimba kuti chikwani akaimba kudhara but hapana pakashata okay saka ladies and gentlemen tichiri papo not forgetting wanasaura ruda anoita kuti podcast inge ichiendera mberi varipo veCharleston Prince panumber 1 Vortrekker in Kempton Park vari vanoda zvekuprinda matishirts vanoda kubrenda motikari please go and support vekuCharleston Prince kambani yacho iri kokana kuZimbabwe muHarare
not forgetting vaya vanoda kuzotakurirwa vana vanga vari kuZimbabwe vari muSouth Africa kana zvino varipo vemanjenjenje tos. Please, what I'm going to do, we are going to pin number dzavo ku comment section kune vaya vanoda number dzavo. So let's go and support vanhu vatataura ivavo. Nhasi tina Queen of Gossip hazviri kutaurika zvese. Kana uchifunga kuti une dhafu dzaunokwanisa kuvhura manje pano pari kuvhurwa dhafu dzamusana makambonzwa. Yeah, saka tanga tiri pa list mati Dino Mudondo. Tanga tatapedza show. Oh, tatapedza show. Aiwa. Not forgetting saka guys, Mukoma Sulu vane album riri kubuda manje. Mukoma Sulu vane album riri kubuda manje. Album rinongari magets guys. So tichazodzoka zvakare neinformation chikudza kuti richalaunchiwa rini zvichafamba sei. Bama riri kubuda plus chihera vachanga variko ku album launch kwa Mukoma Sulu vakabudikira madhiri. Saka chibate cha peace. Thank you very much chihera nekutitsika pakumusha podcast maita basa singaiti. Aiwa matudza dzakawandisa. Muri Zimbabwe chafara nenyaya. Wait, torwe inonzi panobudera apa manchapa. Torai myself in that. My picture is ndakatokumanisa chidaro chaita 3 hours session.